Papa. Prophet. Isaendi bekubhasi mdara, isaendi bekubhasi. Angoisa pasi, ngogadzika kubhasi. It's fine, aribiwe. Mama. Manje Prophet. Makutorwa nana? Ai wakweti. Ko handbag indama mapire. Vanofarira kutakura handbag. Vanofarira kutakura handbag renyu? Ndikunzwa kuda kutomoka boys ra. Anyway mama, ndiri kuoneswa inene mane nguva yakadii makarora nemurume? Ndine 5 months. 5 months? Akutotakura handbag kudaro? Madzimai hoye! Ndo varume vatinoda vanobatsirawo madzimai avo. Ndizvo. Mazongoshotawo chete matching outfit. Zvaibva zvabhadhara. Mama, ndiri kuoneswa ini nehama dzemurume hadzikufarira. Havandifarire. Havangokufarira chete? Apa pane nyaya apa. Apa pane nyaya apa. Azviiti apa pane nyaya. Ayo apa pane nyaya apa. All right. Mama muri wegore ripi? 81. 81. Papa muri wegore ripi? 94. 1994. Hama dzako dziri kukuti wakaroora chembere yako. Handina kunge ndavaudza hangu makore ake asi. Unovataurira makore? Nokuti vanonetsa. Wakatoavoida? But nekungotarisa vari ngozviona kuti wakaroora. Ini nangu ndomuda hangu mukadzi wangu. Unomuda? I love it. I love it. That's the power of love. Now, but pane prayer yandiri kuda kukuitira kuti hama dzako dzitange kufarira mudzimai wako. Unoda kundiite? Totenda Prophet. Okay. And I'm going to do it right now. Totenda Prophet. Sandroda kuti uende mutsvagi womunhu anomuperekedza. Uende unonditengero 3 malemon. Totenda Prophet. I said 3 lemons. Totenda. Nesoda. Totenda. Just a rush. Tsvagai munhu anomhanya navo vanotenga izvo manya. Aiwa kabhegi wakutorere bhegi. Mari yacho. Ndo mune mari? Aiwa ngoburitsa mari uende. Right, endai napa muperekedzei. Munomubatsira kutenga ndoda 3 malemon nesoda. Munoita kakunonokera kudzoka. Dongorera kuti vabuda here vanava. All right, anze vabuda. Mama, hamugoni kana kutodaira? Ndinodaira Prophet. Imimi neni tese tozviziya kuti mufesi makamujikisa. Ndisi mumudi yekutaura. But mamusina mboroorwa here imi? Ndakamboroorwa Prophet. Chii chakaitika pamurume? Murume wangu akashaya Prophet. Murume wako mushonga wakamujikisa wakaona? Ndakaupiwa nagogo wangu. Ndokureya murume wandatuma? Wakaupiwa nani? Ndakaupiwa nagogo. Wakaita sei mushonga wacho? Vanga vakasangana netsvina yembwa. Mainzi moita sei? Ndakanzi ndinomukwira ndomuisira kana mutii kana muchikafu. Tsvina yembwa? Prophet. Iwewe handiti wataura nyaya yetsvina yembwa? Okay. Unozviziva here kuti ndiwe wakauraya murume wokutanga futi? I will prove it to you. Akati achichovha bhasikoro mvaita sei? Akati achichovha bhasikoro akaona imbwa kumberi kwake
akati regai ndibope mabreak ndisatsika imbwa, ndokuwira pasi, ndokubva aita chironda apa. Haana kuzorarama. Saka vakatraya kumurapa here? Wakatraya kumurapa asi haana kurarama. Ndine zvinhu 2. It's either ndorutsisa murume wako nhasi kana kuti ndomusiya asi achafawo futi, because ndaoneswa murume wako ari pamusoro achiita kunge ari pamascaffolds, ndobva adonha achiti futi aona imbwa. Zvinhu zvichaitika izvozvo. Anoita basa rei? Anowaka. Ndibatsirei murume wangu, ndinomuda. Torutsisa murume here? And I'm not a raw plate, cup, banga, spoon. But ndikamurutsisa, at least anorarama. But andizoti acharamba achikudai. Murume wangu ndinomuda. Ndoita imba yechi2 here nhai Prophet. Ndibatsireiwo. Torai table. Monditsvagire kuti vanhu vandatuma padhuze here. Vakuya here? Imbogarai pasi, kana vasvika mubva masimuka. Asi nini hangu semurume hangu kutaura chokwadi. Ndikurwadziwa. Inonzi 1 man down. Mumoyo mangu ndingagone kuzvishingisa vakomana, ndingagone kuzvishingisa, ndingagone kuzvishingisa, ndingagone kuzvishingisa. Prophet T Freddy vanokukokai ku Spiritual Spectacles Crossover Night Goodness and Mercy Ministries musi weSunday 31 December 2023 kuvanikwadza 9 manheru. Munhu wese pakona High Glen Road na Mushaya Bandi Road, Glenoraphi, Harare, Zimbabwe. Muzazonisiya baba, muzazonisiya we. Muzazonisiya ndibubuye vamba. Muzazonisiya baba, muzazonisiya. Mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu. Moyo wangu wareme, moyo wangu wareme, moyo wangu wareme, moyo wangu wareme. Hakuna yere tsingarapa moyo wangu, hakuna yere tsingarapa.
All right, Papa. We are now making sure kuti zvinhu zvenyu zvichaita nai. Ndichipedza nemi hama dzenyu dzinotanga kufarira bhebhi renyu. Aiwa, atotenda Prophet. My God and my Father. My God and my Father, hear my prayer now. Chengetedza imba yavo, asi gadzirisai. Now, Baba, ndichada kuti munwe furo rinobuda apa, right? In white on. Drink it, drink it, drink it. Every poisonous substance, I command it out in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The visceros. Mama, Prophet, Murume haadyiswe mazvinzwa. tinotenda Prophet. Mazvinzwa? Tinotenda. Kana angodo munhu wake wa81 yaro ati ndi 190 kana ari 194 ada munhu wake wa81 ndiye ndikoko. Rudo harufanira kuita kumanikidzirwa. Rudo haruna manyawi, rudo haruna godo, haruzvitsvakire zvangu uye harumboperi. Rudo haruna manyawi, rudo haruna godo, haruzvitsvakire zvangu uye harumboperi. Ondingataura nendimi, ndimi dzavatumwa kana ndisina ruro. Roverai maoko mukomana wadzoka. Papa. Prophet. Shi chiri kudetsa. Mudumbu nekurutsa kuchaya nekurutsa.
zvachiitika. Saka apa nganichirutsa nekuchaya nangoita nge munhu apepuka kubva kune rimwe zihope. You are free. Congratulations, you are free. Mama, ndai munogara zvakanaka nemurume ndizvo? Maita basa. Hama, ndaita basa ka? Maita basa. Murume wangu ndinomuda. Hanzi ndokuda. All right. Chenda munogara basa. Kotora yaka bag renyu baba. Ha? Akuramba kubata bag. Inonzi ipapo. Kana paine varume vakajikiswa ari kususpectwa rakajikiswa. Line up. Mubvunzo wangu Prophet. Itika zvese ndazviona, ndagutsikana nazvo. But kwenda kwavari kuita haasi kunodyiswa futi here kechitu. Mazvidzivirira here? Ndomubvunzo wandinawo. Right, zokorai futi. Ndati kwenda kwavari kuita kumba uku haasi kunodyiswa futi here? Because zvaitika zvese tazviona, tagutsikana tatenda. But pavari kuenda kumba uku Zvichashanda. maita here. Mdara, Ndamatire Prophet. murufunga kuti makajikiswa here? Prophet. We can do it right now. Yes, Prophet. Yes, Prophet. Wese ari kususpecta kuti akadyiswa. Hai zvinhu zvaakutyisa izvi. Mese muda kurutsiswa here? Ilaini reve kurutsiswa here? Uyai pamberi. Thailand mese varume vada kurutsiswa. Vana mai secret dzenyu dzaakufumukira pano. Tangira apa, ndoda kuti mutangira apa. Fuga mai tioni vana baba. Shamai. Medzai. Foot. Medzai. Foot. Shamai. Medzai. Shamai. Medzai. Wanamai msadaro. Medzai. Vazhinji vari kungoti just in case kanda ndakajikiswa. Prevention is better than cure. Medzai. Numboda varume hanzi kuvakadzi kana vakajikiswawo. Izvozvi chese chiri mudumbu mako. In fact, chero wangu usina kujikiswa, haujikisike kubva nhasi. Ndipe maoko. Makorokoto
nekuti hamuna kunyara Mwari akunzwai nyaya dzenyu. Hamuna kunyara. Hamuna kunyara. Nekusanyara ikoko. Nekusanyara ikoko. Nekusanyara ikoko. Well done. Well done. Well done.